Mambo aripo pamusiwo, iye wafa pamuchinjiko, asi anouya zvino kutora wakewo. Pamusiwo, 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 hunepo pamusiwo. Anouya, anouya, hunde ari pamusiwo. Zvioneso zvekuuya zvino zviri kuitika, toona nekukasika musi wakanaka. Pamusiwo, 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 hunde o pamusiwo. Anouya, anouya, hunde ari pamusiwo. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai zvakare kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naVaCaston Betera vari Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference. E, mustudio nhasi tina Proclaim Rhodes ari kutiisira into sign language. VaBetera, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai. Tiri kuenderera mberi e, muhurukuro yedu yekutaura pamusoro perudo rwaMwari, asi nhasi tinoda kumbotaura pamusoro perutongo, ndo musoro wedu wenyaya. Judgment. Judgment, that's right. Toda kutenda. Yes. E, regai tipinde munyaya yedu titange pana Hebrews chapter 9 vhesi ya 11 na 12 itidzorere zvishoma kuhurukuro mbiri dzatakaita kumashure. Hebrews 9 vhesi ya 11. Asi Kristu wakati asvika, ari muPrisita mukuru wezvinhu zvakanaka zvinozouya, akapinda nepatebhenekeri yakapfuura pakukura nepakukwana, isina kuitwa nemavoko, ndiko kuti, isati iri yokusikwa kuno. Haana kupinda neropa rembudzi kana remhuru, asi neropa rake chairo, kamwe chete zvikapera panzvimbo tsvene, akatiwanira rudzikinuro nekusingaperi. Panapa panotaurwa pamusoro paJesu kuti Jesu akauya segwayana. Kana tikadzokera muzvidzidzo zvekumashure tiri muzano reruponeso, John achimuintroduce achiti hero gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika ya. Saka paakaenda pamuchinjikwa paKalvari akanofa segwayana. Afa segwayana akamuka. Mushure mekumuka akave mupurisita. Akaenda kunozvipurizenda pamberi paBaba musanctuary yokudenga sechibayiro chakabayirwa zvivi zvenyika. Ndopari kunzi navaHebhuru akaenda neropa rake iye amene. Kureva kuti akanoenda iye kuna Baba achiti ndini ndakabayiwa paKalvari ndichifira zvitema zvenyika yese. Saka auya segwayana akamuka ave mupurisita. Pashure akazove mupurisita mukuru. Dai tanga taverenga kuna Hebrews 8 vhesi ya 1 na 2 yabva yati tine mupurisita mukuru akamira kurudyi rwechigaro chaBaba kudenga. Saka Jesu kutaura kunoku ari musanctuary yokudenga. Amire imomo akamira semupurisita mukuru. Ari kureverera zvivi zvenyika zvenyika yese asi zvakakonfeswa. Very good. Yes. Zvakakonfeswa. Zvobva zvatosiyiwa. Alright. Hakusi kungokonfesa bedzi kuti Mwari ndakaita chakati, aiwa. Alright. Unototendeuka pachiri wochikonfesa uchichidudza nezita racho wobva wachisiya. Saka ndo zviri kuitika kusanctuary yekudenga. Alright. Ndo zviri kuitika kusanctuary yekudenga. Zvakakosha kuti tinzwise kuti Jesu ariko semupurisita mukuru. Alright. Patiri kutaura nenyaya yerutongo. Hatichindei kuna Daniel chapter 7. Alright. Pavhesi ya 9 na 10. Daniel Tinzwe chapter zvakaratidzwa Daniel. 7 verse 9 na 10. Right. Ndikaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvoushe zvichigwadzwapo. Mumwe wakakwegura pamazuva ake akagarapo, nguo yake yakanga yakachena sechando, uye bvudzi remusoro wake rakanga rakaita semakushe akanatswa. Chigaro chake choushe yakanga iri murazvu yemoto, makumbo acho uri moto unopfuta. Rwizi rwemoto rwakanga ruchibuda ruchibva pamberi pake. Zviuru nezviuru zvakanga zvichimubatira, uye pamberi pake pakanga pamire zviuru zvine gumi zvezviuru zvine gumi. Kutonga kukatanga, bhuku dzikazarurwa. Right. Panapa pari kutsanangurwa Mwari eh. agere pachigaro chake mm. chiya chatakanzwa kuti chiri musanctuary kudenga. Right. Saka agere pachigaro eh. apa pakunzi basa raari kuita eh. akakomberedzwa nengirozi zhinji zviuru eh. nezviuru zvengirozi eh. hanzi pakatanga basa rekutonga eh. But eh, pachiitwa rutongo eh. pari kunzi paivhurwa mabhuku saka kutongwa kwevanhu vari panyika uku right. kuri kuitwa musanctuary yokudenga right. asi pari kuvhurwa mabhuku regai tinzwe futi chimwe chinhu chinotaurwa parutongo irworwo oh. Ngativerengei vhesi 13 na14 ugozotaura hako pfungwa dzako. NdiDaniel 7 yatiri kuverenga eh, eh. vateereri. Nyorai ndima idzodzo pasi. Vhesi 13. Mhm. Ndikaona pane zvandakaratidzwa usiku, ndikaona mumwe akafanana nemwanakomana womunhu achiuya nemakore ekudenga, akasvika kuna akakwegura pamazuva ake, vakamuswededza pamberi pake, akapiwa simba nekubwinya neushe, kuti vanhu vose nemarudzi ose nemarimi ose vamushumire. Simba rake roushe isimba risingaperi, haringatozopfuure uye ushe hwake hahungaparadzwi. Right. Daniel ari kunzi akaratidzwa mwanakomana waMwari ndiJesu Kristu achiuya kuna Baba paya pane chigaro chavo paya musanctuary yekudenga yekudenga saka pane nguva yaakaoneswa jesu achienda musanctuary right. pamberi pababa pamberi pechigaro chababa right aenda pamberi pechigaro chababa mm. hanzi aenda kunopiwa masimba kunopiwa ushe neukuru zvinhu izvi achazvipiwa pakupera kwebasa rake rekureverera vanhu musanctuary Saka ya ya ya. Saka paari kureverera vanhu paachati apedza opiwa simba iri. Mm. Ndopari kunzi here iyo nguva ino yacho mm. ndopanzi naDaniel here pane rutongo ruri kuitika. Mm -hmm. Saka in other words ndateerera pamaverenga ndima idzi mm. pane panzi zvigaro mm. mabhuku Eh, hanzi nengirozi zviuru nezviuru zviripo yes. Ndazoona vhesi 13 pandaverenga Jesu achisvikapo futi right. Uye hanzi akakwegura asi ndibaba ka ari kunzi akakwegura ndibaba ka uyo asingaverengerwe makore ake mutana wekare kare Alright. Haana kwaakatangira. Saka pandanjiteerera iri kutoita kunge setup yemukoti chaiyo yeah. Ndofunga makoti epanyika anotoredzera because ndiri kuona pane akagara mm -hmm. poita hanzi mwanakomana akauya mm -hmm. ngirozi mabhuku mm -hmm. nemacheya hameno ngirozi dziripo dzakawanda right. Saka ndo, ndo setup yerutongo right. Saka ruri kuitika kudenga rutongo urwu ruri kuitika kudenga you are right better eh. But parutongo urwuka eh. Hapana anokwirako kunonzwa eh. zviri kutaurwa kana kunopindura mibvunzo. Aiwa, pari kushandiswa zvakanyorwa mumabhuku anonyorwa nengirozi mabhuku aya. Saka ngirozi eh, kurarama kwatiri kuita kawo eh. every day every moment eh. madetails eupenyu hwedu anonyorwa pasi nengirozi mumabhuku. Saka marekodzi iwayaya ndo anonopresentwa pamberi pababa parutongo urwu. Saka paanopresentwa manje panoda anoreverera segweta baba ndo vari kutonga. Mama ngirozi dziri kuenda semawitness ndodzirisekunge setup yemumakoti eh, ndodziri kunounza evidence yekuti uyo akararama so so eh, so so izvi zvatakanyora izvi. Jesu manje ndiye anenge akamira ipapo segweta kureverera manje neropa rake riya. Right. Vateereri chinhu chandiri kubata ndechekuti chidzidzo chatiri kuita chejudgment, judgment iyi iri kuitirwa kudenga. Right. Ndopainosiyana nekutaura kwatinoita panyika yedu ichiti judgment, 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 judgment. Iyi yemubhaibheri yasiyana nematauriro edu. Iyi iri kuitika kudenga. Ende iri kuratidza kuti hatiendeko isu patiri kutongwa mm. But kune marekodzi kare ainyorwa nengirozi kana kuti ari kunyorwa nengirozi but hanzi tine gweta redu Jesu Kristu the high priest right. Ndafarira pfungwa yekuti zviri kuitika kudenga because munyika yatiri zvese zvese zvakungonzi judgment. Alright, toda kutenda. Ane papendi tizwe kuna Peter. Kuti rutongo urwo eh. Eh, runonyatsotangira papi ruchisvika papi. Right. First Peter 4 verse 17 na 18. Nekuti nguva yasvika yekuti kutonga kutange paimba yaMwari. Zvino kukatanga kwatiri, kuguma kwevasingateererei vhangeri yaMwari kuchagoveiko? Uye kana zvichiremera wakarurama kuti aponeswe, ko uyo asingadi Mwari nemutadzi vachagowanikwepi? Right. Pane zvinhu zvofanira kujeka vateerera. Rutongo urwu ndiani ari kutongwa? Hanzi rwunotanga paimba yaMwari. Kureva kuti kunotongwa vana vaMwari ndovanenge vachiongororwa parutongo urwu. Vese vakambove nechekuita nekunamata ndovanenge vachiongororwa panyaya iyi. Alright. Saka munoziva zvaiitika musanctuary yekare mm -hmm. pazuva riya rekucheneswa kwesanctuary ramaiti rekuyananisa rekuyananisa atonement day ehe eh. Vanhu vane nyaya dzaiongororwa musi iwoyo ndevainge vakauya nezvitema zvavo kusanctuary ndo vaiongororwa ivavo. Oh, high priest paaipinda mu the most holy ehe aichema nekureverera mm -hmm. vakauyisa zvivi zvikazorwa zvikazorwa musanctuary kureva kuti vanhu vano vave vatotenda muzano ramwari ehe ehe saka murutongo rwuri kuitika kudenga rwakaratidzwa Daniel urwu ndorwutaurwa naPeter kunzi vane vachiongororwa ka eh. ndevakambodana zita raMwari vakambonavari kunzi paimba yamwari ndo vanoongororwa rutongo rwevanhu vasingadi mwari ka inyaya ichaitikawo pane imwe nguvawo iri separatiwo yakazvimirira yega eh. urwu rutongo rwevana vamwari rwevakambonamata ndo vanenge vachiongororwa nemhaka iyi eh. rega tiverenge zvakazarurwa 20 pavhesi ya5 na6 eh, handisi kuda kuiverenga musina kutsanangura panzi zvino kana zvakaomera vakarurama iyoyo iriko kumberi oh. eh, tichaibata kumberivandiremera riri kutoreva kuti even uchienda kuchechi ka hazvisi zvekungoti kunaya hazvisi nyore kungoti kuti ndonamata ndonamata mm. mati zvakazarurwa 20 vhesi 5 na 6 iri kutiyo Vamwe vakafa havana kurarama kusvikira makore ane gumi remazana apera. Ndiko kumuka kwekutanga. Munhu ane mugove pakumuka kwekutanga wakaropafadzwa, mutsvene. Rufu rwechipiri haruna simba pamusoro peivava, asi vachava vaprisita vaMwari nevaKristu. Ndima iyi iri kuburitsa pachena vateereri kuti pakumuka kwevanhu vakafa, vachamuka vari muzviboka zviviri. Kunoti vatsvene, vakafa vari vatsvene vaMwari. Alright. Havamuki pamwe chete nevakafa vakaparadzana naMwari paunhu hwavo. Alright. Ava vatsvene vanomuka kuti vasazofe nekuti vanzi rufu rwechipiri haruna simba harugone kuvauraya. Saka kana vangu vanenge vaonekwa sei kuti vatsvene ava? Right. Saka ndo basa riri kuitwa manje parutongo irworwo. Saka rutongo urwo ka eh. rwunotarisa vakambonamata toti ah, manamatiro ake aaiita mm. mafambiro ake zvichiinzaniswa nemarekodzi akanyorwa nengirozi zvoonekwa kuti akafamba sei kuti ah, kafambiro kakaita ava vakuru ava ka ava ava zveshuwa marekodzi ava ari kuratidza kuti vakafa vari right namwari right. Saka ava ava vanofanira kumuka parumuko rwekutanga pari kuuya Jesu. So at the second coming of Christ zviri kubuda pachena kuti judgment inenge yapera mm. Vari righteous vakutozikanwa mm -hmm. Vari wicked vakutozikanwa mm -hmm. Kuitira kuti vakarurama vobva vamuka pano yaKristu exactly. Toda kutenda ngatimbonzwa kambo mufundisi tiri papfungwa iyoyo tozoenderera mberi rambai muinesu. Nangisa Jesu hana chitema hupenyu hwake wapiweni hupenyu hwangu nechitema wafukwa newake uchena ndofukidzwa nehupenyu hwake ndozoziwa hupenyu hwese hupenyu hwangu hwechitema wafukwa newake uchena Zvironda zvechitema zvadzama zvakatsvuka mweya unotya okufukidzwa nemwi Jesu ndosunungurwa nemutemo. Ndofukidzwa nehupenyu hwake, ndozoziwa hupenyu hwese, hupenyu hwangu hwechitema wafukwa newake uchena. Ndoda kuziwa rusununguro, Jesu wondipa nguo chena, ndaigashira yangu ndarasa, ndinopfeka upenyu hwenyu. Ndofukidzwa neupenyu hwake, ndozoziwa upenyu hwese, upenyu hwangu hwechitema wafukwa newake uchena, uchena. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi tichitarisa nyaya yerutongo. Tanzwa muchikamu chapfuura pataa tichitarisa kuti rutongo Daniel akaratidzwa ruchiitika kudenga. Mwari ndiye ari kutonga. E, vafakazi, mawitness, ingirozi ndo dziri ku zvadziri kupresenta sehumbowo sehuchapupu hwemararamire akaita vanhu zvakatonyorwa mumabhuku kudhara. E, hakuna anoendako unonzwa kuti ah, zita rangu pamuri kutaura apa handizvo aiwa kana kunopindura mibvunzo aiwa zviri kuitika marekodzi atoriko kudhara kudenga because ngirozi dzinokwira dzichidzika dzichirekodha dzichiendesa zviriko kumafaira ekudenga e, kune vakatenda manje muna Jesu Kristu anenge akamira segweta achivareverera saka kwanzi parutongo urwu kunotanga kuongororwa vakafa vachinamata kuti vaonekwe kuti pavakazosvika pakufa e, zvazvakamira sei e, paukama hwavo naMwari. Kana zvaonekwa kuti zvanga zviri right, vobva vanzi uyu anofanira kumuka parumuko rwekutanga kubvira kuna Abheri kusvikira kuna akafa anenge afa kusvika pekupedzisira zvozonhanira kuvapenyu vanenge variko e, Jesu asati auya. Kana rutongo urwu rwapera, Jesu obva auya. Toda kuti tiende pamberi. Panzi kuna Daniel 7 mabhuku akavhurwa aya anenge achinyorwa nengirozi aya. Kureva kana zvikanzi mabhuku kureva kuti harisi one. Regai timbotarisa mabhuku acho nekusiyana kwawo timbonzwa. Zvakazarurwa 21 pavhesi ya 27 timboona imwe mhando yemabhuku ari kudenga. Zvakazarurwa 21 verse 27. Verse 27, that's right. Mukati maro hamungatongopinde chinhu chinosvibisa kana chinonyangadza kana chine nhema, asi avo bedzi vakanyorwa mubhuku youpenyu yeGwayana. Right. Kune bhuku rinonzi bhuku reupenyu. Book of life. The book of life. All right. Handiti mazviona. Bhuku reupenyu munonyorwa vanhu vakaita sei? Rega tinzwe kuna vaFiripi chitsauko 4 pavhesi ya 3. Tinzwe kuti vanhu ndivanani vanonyorwa mubhuku reupenyu. Hono newewo shamwari yangu yazvokwadi pabasa. Ndinokumbira kwauri kuti ubatsire vanhukadzi ava, nekuti vakabatirana neni paivhangeri, pamwe chete naKremenzi, nevamwe vakabata pamwe chete neni, mazita avo ari mubhuku youpenyu. Saka vanhu vakambobatikana munyaya dzekubatira Mwari, vakambove nechekuita nekunamata Mwari, paanongotanga kunamata Mwari, zita rake rinobva ranyorwa mubhuku youpenyu. Ah, saka umu tirimo because munhu wese ndinoziva kuti ane zvaakatomboita ita zvekunamata. Wese akambonamata. Saka nyaya yakatonaka. Yakanaka iyo, asi mira uone kwainoenda. Because ruzhinji rwedu kutaura chokwadi vateereri kuti kune munhu asino kana kuchechi chechi kwaakuenda iko. Chinogona kuzosiyana kuti vamwe avo vanoramba kushandisa Bhaibheri nezvakadaro, but maybe ichanyatsa kujeka. Saka mubhuku yeupenyu vese vakambobatikana panyaya yezvekunamata vachinamata Mwari vanonyorwa imomo. Mwari Musiki. Rega tinzwe imwe mhando yemabhuku. Marakai 3 pavhesi ya 16. Marakai 3 verse 16. Right. Ipapo vaitya Jehovha vakataurirana, Jehovha akateerera, akanzwa. Bhuku yokurangaridza ikanyorwa pamberi pake, nekuda kwevanotya Jehovha, vachirangarira zita rake. Right. Kune imwe inonzi Book of Remembrance. Right. Bhuku yerangaridzo. Chii chinonyorwa mubhuku yerangaridzo? Mabasa akanaka anoitwa nevanotya Mwari. Alright. Mabasa akanaka anoitwa nevanhu vanonamata Mwari. Ko, alright, it's okay. Eh, bvunza hako. Ah, ndaida kubvunza kuti but kune vanoita mabasa akanaka ka. Eh. But nyaya yatiri kutoita mustudio muno masi uda kutoinzwa. Paanongonzwa kambo kedu kekutanga kaya, Eh. ambva asimuka pasofa achienda. Rega iwe wabvunza wabvunza. Ndopatinoda kutoenda ipapo pana Ezekiel 18 Alright, pavhesi ya 24. Ezekiel Kuti, eh, 18. kune vamwe vanoita mabasa akanaka Eh. ekuti kana mukainzanisa newa Asi nevanonamata mukangoti bedzi ungoti ngatinamatei Ah, mamudeni. matomudeni anobva atobuda panze Eh. kunobatidza fudya yake akutobuda panze kana kutotanga kuridza muridzo Alright. Eh. Mati Ezekiel 18 verse verse 24 Asi kana wakarurama akatsauka pakururama kwake, akaita zvakaipa, akaita zvinonyangadza zvose zvinoitwa nemunhu akaipa, ko ungararama here? Mabasa ake akarurama aakaita haangatongorangarirwi, nokuda kwokudarika kwake kwaakadarika nako, nezvivi zvake zvaakaita, achafa nekuda kwazvo. Hanzi munhu akaipa, Ehe. mabasa ake akanaka haarangarirwi. Kureva kuti haanyorwe mubhuku reremembrance iri. Apabataka. Munonyorwa yevanonamata chete. Kune vanhu vasinei naJesu, vasinei naMwari, vari kuita mabasa akanaka akawanda munyika umu, asi zviri kunzi mabasa iwayo haarekodwe kudenga. Ndiri kuona uri kukanduka chete. Munhu anenge asina kunzwa taverenga vhesi rika eh. amungati mimi mukoma Rwodzika eh. ndimuda kuvharira kuti vasanyorwe naMwari because vanhu vese vane pfungwa yekungoti zviri kuratidza kunge zvakanaka naka ka eh. ndofunga Mwari ari kutoratidza kuti ari kurekodha. But Ezekiel ka ati haarangarirwe. Very good. Ivo pane mienzaniso imwe yatosangana nayo mukurarama ka. Yes. Vana toti vari kunyora exam. Handiti ka. Umwe ari kunyora maths iri kumbomuomera achitonga achatsenga ballpoint ozobuda kana kuti ne 72 percent. But chimwe chikomana chiri kutofudza zvacho bombe soka chapuwa bepa riya riya. Akomana iri bepa anga ari wanga uri mukaka uyu. Okay. Dzichicheka Ari kumombe ake, Ari kumombe achiona question paper. achiona bepa riya riya soka. Odzinyora dzese ogona dzese ari kumombe. Haana certificate. Andozviona. Kugona maths uri kumombe hakuna credit. Oh, Eh, kuno credit. Ndazobata. Wabata nyaya. Ndazobata. Eh. Vateereri, mufundisi vari kuburitsa pfungwa yekuti mabasa ese akanaka anoitwa outside nyaya yechinamato kutya Mwari haabatsire kunyange ukaita mbiri nawo kunyange zvikazikanwa nepasi rese asi patinoti ngatiitei zvekutya Mwari zvekumushumira uchibva wabuda panze uchiramwa hazvibatsire zvese zvauri kuita kana Mwari akutarisa mumarecords. Ndofunga ndopfungwa yamataura. Saka kureva kuti tofanira kuregister. Tofanira kuregister. Kwete kungowa uyo anogona maths ari kumombe. Usina kuregister. Aiwa toda kutenda shuwa. Saka hatiendei pamberi tione zvimwe zvinorekodwa futi naMwari kuna Mapisarema 56 verse 8. Psalms 56 verse 8. Imi munoverenga madzungairire angu, isai misodzi yangu mumidziyo wenyu. Haizi murugwaro rwenyu here? Right. Chimwe chinhu chinorekodwa pamberi paMwari kudzungaira nekushungurudzwa kwemunhu anoda Mwari, zvikuru achishungurudzirwa kuda kwake Mwari. Saka kune vamwe vanhu vekuti akatanga kunamata ka bva adzingwa pano pamba chibva hausi kudya sadza unonodya kuchechi ikoko chechi iyo ndechakubhadharira fizi vamwe vanobva vanzi chienda hauna kuroorwa nechechi vanhu vanoshungurudzwa tikadzokera kumashure munguva yemadark ages iyaiya mirai ndikumbira vateri vabereki musazodaro Eh, zvinowanzoitika nevabereki mwana atochuza ari kutokuradzai kuti zviri right mm. Musabva maita kuti mwana abatikane kudaro zvakadaro mm. Imimi muripo sevabereki kuregulate wokuona kuti zvaari kuita zvinhu kwazvo here nemitemo yenyika asi zveshuwa izvozvo ndakazvisangana kakawanda pamataura saka ndakukatai mm -hmm. E, unonzwa mwana achitonyatsotaura ndandakuda izvi but kumba vabva vatotaura kuti kana mm. munhu wese pana anodai mm -hmm. taura henyu pane pemaatiri kuti munguva dzekare kadzana Martin Luther eh. vana Jerome vana John Huss mm. vamwe vaisungirirwa pamwe vachipiswa nemoto vamwe vachirumiswa nemhuka dzemusango nekuda kwekutenda saka kudzungaira kwese ikoko nekuchema kwese ikoko kunorekodwa eh. ehe pazita remunhu ega ega ende zviri kudenga izvi zviriko kudenga manje right. chero zvikashayikwa mumarekodzi pano pasi mm. asi kudenga vanenge vakarekodha right. kuna Mateo 25 kune zvimwe futi kubva pa34 kuenda pa40 kune zvimwe futi zvinorekodwa kudenga. Zvino Ishe uchati kune vari kurudyi, Uyai imi makaropafadzwa naBaba, mugare nhaka youshe hwamakagadzirirwa imi kubva pakuvambwa kwenyika. Nekuti ndakanga ndiine nzara mukandipa chekudya, Ndakanga ndine nyota mukandipa chekunwa, ndakanga ndiri mweni mukandigamuchira, ndakanga ndisine nguo mukandipfekedza, ndakanga ndichirwara mukandifambira, ndakanga ndiri muturongo mukauya kwandiri. Zvino vakarurama vachapindura vachiti, Ishe, takakuonai riini muine nzara tikakupai chekudya, kana muine nyota tikakupai chekunwa? Takakuonai riini muri mweni tikakugamuchirai, kana musine nguo tikakupfekedzai? Takakuonai riini muchirwara, kana muri mutirongo, tikauya kwamuri? Ishe achapindura achati kwavari, Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, pamaizviitira mumwe wevadiki vehama dzangu idzi, makazviitireni. Saka mabasa ese akanaka anoitwa nevanhu Yes. Kubatsira warombo, kubatsira shirikadzi, kubatsira nherera, mazwi eunyoro ekukurudzira anoitwa pakutenda, zvese zvakanaka izvozvo zvichiitwa nemunhu anonamata Alright. Zvinorekodwa nengirozi zvoisiwa mumabhuku erutondedzo. Alright. Mwari achazvirangarira panouya zita remutendi uyu parutongo. Hatitarisei mamwe marecords. Isaiah 65 vhesi ya 6 na 7. Vhesi 6 Tarirai zvakanyorwa pamberi pangu, handinganyarari, asi ndicharipidzira zvirokwazvo ndicharipidzira pazuva pazvifuva zvavo zvakaipa zvenyu nezvakaipa zvamadzibaba enyu pamwe chete. Vakapisa zvinonhuhwira pamakomo, vakandimhura pamusoro pezvikomo, naizvozvo ndichatanga kuvayerera mabasa avo pazvipfuva zvavo, ndozvinotaura Jehovha. Pane marecords of sin. Alright. Panorekodwa zvakaipa zvinoitwa nevanhu. Hakurekodwa zvakanaka bedzi. Ngirozi kana dzichirekodha pano pasika dzinorekodha nezvakashata zvinoitwa nevanhu. Saka kune mabhuku ari kuchengeta marecords ezvakaipa zvese zvinoitwa nevanhu pasi pezuva. Ah. Eh, ukaduka mitema. Eh, because panobva panetsa futi ya. Yeah. Alright. Handei pamberi unzwe. Eh, uone zvinorekodwa zvacho. 1 vaKorinde 4 verse 5. 1 Corinthians 4 verse 5. Verse 5. Saka regai kutonga chinhu nguva isati yasvika, Right. kusvikira Ishe auya. Iye uchaburitsa pachena zvinhu zvakavanzika zverima, nekuratidza mifungo yemwoyo. Ipapo munhu mumwe nemumwe ucharumbidzwa naMwari. Right. Kana rutongo urwu ruchiitika, hanzi Mwari anoburitsa pachena zvakafungwa nemunhu. Ma, ma thoughts. Ehe. Ndosaka uchinzwa kuna Mateu 5 ka Jesu achitaura kuti kudhara zvainzi musaite upombwe. Asi ini ndinoti ukatarira mukadzi ukamuchiva. Pano pasi hapana chaitika. Zvaitika mumwoyo mako. Asi kudenga watolistwa muregister remhombwe. Kureva kuti zvakafungwa zvaunofunga ugere ipapa zvisingaonekwe nevanhu kana kuti zvakashata zvaunoronga mupfungwa mako wozoshaya mukana wekuzvizadzisa. Kudenga vanenge vatorekodha kuti wakatadza. Denga rine minzi Saka, dzacho. saka ndiri kuona kuti ndoparinosiyana nepanyika manje. Yes. Because panyika toda kutanga taita exhibit. Exhibit. Kuti mapurisa akati kana akakuona muchiita noise muchida kurwa haasunge. Oh. Anomirira kuti mutange marovana so. Even muchibatana kora Aiwa, musati marwa. Oh. Kana marwa manje. Obva vauya. Vanosunga. All right. But kudenga manje kufunga kuti Chete ndoda kungofunga. kunomurova. Uri kumba kwako. Inorekodwa. Chero wozoshaya mukana wekumurova. Asi unenge watorekodwa kuti wakarova munhu. Ko, ko, ko. Aorega ndichitonya ndaida kuti ko kufunga ungoita upombwe. Izvozvo ka ndozvitori pa Wozongoshaya mukana because bedzi baba vanoramba varipo pambe every day. Izvozvo izvo pana Mateo 5 ndozvinonzi kudenga unenge watorekodwa. Saka zvinotonyorwa kuti wakaita upombwe. Nedheti rakati. Eish, all right, all right, yeah, pa. Vamwe munoziva kuti zvinoita kunge zvatotaura zvinoita kunge ngano. But wamboona kuti ukaenda nekadhi rako rekubhengi pamadziro ekubhengi so ukaripfekera so unotoona pakunyorwa kuti hello Mr Betera. Pabhengi zvazivikanwa nechipurasitiki ichi. All right. Chawapfekera imo. Kuti Mr Betera Kuti vawe. ndibeterawo. All right. Kana kana kuti ikadhi rabetera. All right. Handiti wazviona? Saka kudenga kana madziro ebhengi achigona kuona kuti Betera asvika. Mwari angatadze here kuziva zviri kuitika mupfungwa mako? Yeah, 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 yeah. Uri kupabata ka? Ndapabata. Saka batisisai nyaya iyi vateereri. All right. Hatiendei pamberi. Zvimwe zvinonyorwa futi pamarekodzi echitema, Mateu 12 pa 36 na 37. Ndinoti kwamuri, shoko rimwe nerimwe risina maturo rakarehwa nevanhu, vachazvidairira pamusoro paro nezuva rokutonga, nokuti nemashoko ako ucharuramiswa, uye nemashoko ako uchagurwa. Right. Saka chimwe chinorekodwa futi mashoko zvamunenge muchitaura pamusoro pemwana wamai yako, pamusoro pasekuru, pamusoro pamaidini. Unoziva unogona kufamba kubva panapa mukatonosvika kutaundi uchireva umwe munhu. Zvamunenge muchitaura zvese izvozvo ngirozi dzinenge dzichirekodha. Mashoko ese awataura, zvawataura zvine kunyeba, zvawataura zvine kushora, zvine kutuka zvese, ngirozi dzinorekodha. Zvese izvozvo zvinoiswa panorekodwa, panotondedza chitema chakaitwa nemunhu. Mashoko akabuda pamuromo. Ko ukasaataura pastor wongoanyora paWhatsApp. Aikazve. Kana pachi kana pachirekodwa zvakafungwa, eh. porekodwa zvakataurwa. Kuzvipa WhatsApp zvinogosara sei? Ayo because vanhu vane tsika yekuti akanyora chinhu ka eh. obva azoisa tumakei twakawanda kuti ah jokes kani jokes zvangu. Ah, eh. Mukurairo zvine zvatoendwa zvakadaro. Zviri kurekodwa. All right. Handi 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 pamberi eh. tinzwe pana Mateo 18 verse 7. Nyika ine nhamo nemhaka yezvigumbuso, nekuti zvigumbuso zvinofanira kuuya hazvo, asi une nhamo munhu uyo unogumbusa vamwe. Right. Now, pane vanhu vanokonzera vanhu kuti vagumbuke. Vanhu vachagara vachikanganisika, vachitadza, kutadza kuripo. Eh. But kune vanhu vanoinfluenza vanhu kutadza. Anokonzeresa. Anokonzeresa kuti patadzwe. Eh. Handiti mazviona. Kudenga vanotonga atadza, yes, chatadza chacho chinorekodwa mm. asi akonzeresa kuti uyo azotadza uyu iye futi anorekodwa tinouye pamuri ah, kuona akaita mm, mm, eh. kura influence yake taura zvaunoda kuti eh. ko ndikaita chimbo changu mhm. chobva chaita kuti vanhu pavanochiteerera kudai eh. handi upombwe unozara munyika muri kuti here pazvinorekodwa kudenga ndiripo pane mhombwe rumbo rwako rwainfluenza kuti kudii parunongoridzwa unobva wanzwa kuti zveshuwa runokonzeresa ya saka akonzeresa eh. kuti chakaipa chiitike eh. bcause kudenga havangogumiri pane chaitika ezvinezvi mapurisa ka eh. chero munhu akanoba mombe eh. atumwa nemunhu ane bhucha eh. unopaza danga woba dhonza imomo eh. ovhiya onopa webhucha eh. kana zvikatreswa akabatwa ka eh. kunosungwa eh, mapurisa anoteera ukabatwa uchakabata mombe yacho ka eh. uri kuvhiya eh. ndiunoenda kujeri kuti, kuti uzoti pane akambenge andituma ah, anogona kuti ah, ndizive ndandiri sikweni andivazviona hapana evidence saka iyi judgment manje muri kuti inotresa kwese kwakonzeresa eh, akonzeresa uyo ane bhucha racho uyo atuma vafana ava kunopunza mombe dzavanhu uyo iyeye ari kunyorwa futi kudenga kose papa panonyorwa kuti mm. Wobva waita mudzimai mm -hmm. wongomusiya nengari yekusavimbika kwako mm -hmm. pobva paita mwana anozvarwa mm -hmm. mai zvovaomera kuchengeta vozviuraya yeah. vari kwavazenge vave kwausingazive mwana uyo osara achikura achitambura yes. Ndiye ari kunzi here nhamo idzi dziri panyika idzi mm -hmm. pamwana uyu mm -hmm. but pari kunzi akakonzera saka nyaya yemwana uyu tomboti kwaari akazonotambura achiabuswa achidii nyaya inodzoka kwandiri eh, chero munhu uyo akazonoita bhinya nekuda kwemakuriro aakaita eh. akaponda vanhu vese vaakaponda vaya vanenge vachiiswa futi neparekodhi rako zvinodzoka kuuya kunokonzeresa ndiwe wakaramba kamwana wakabva muchiuno chako saka nyaya yekudenga inoteerwa saka iri tsara iri tsara very tsara judgment eh. yekudenga rega tiende pamberi eh. eh, pana Mateu 19 pa 21 na 22 Jesu akati kwaari, mm -hmm. Kana uchida kukwana enda utengese zvose zvaunazvo upe varombo, mm -hmm. ugoa nefuma kudenga ugoya unditevere. Mm -hmm. Asi jaya rakati richinzwa shoko iri mm -hmm. rikaenda riine shungu nekuti rakanga riine fuma zhinji. Saka kune vanhu vanoti kana vakaparidzirwa mm. Achioneswa kuti Mwari anoda kuti ugadzire apa, umwe anobva atsamwa, bva abhoikana. Yega ndivakumbira vateereri patiri kuita munomu shuwa haikonai kutombobhoeka nenyu. Shungu dzatitori nadzo tichikumbiraiwo masaisai amuri kuonaya kuti mikana yese yamuri kunzwa shoko raMwari usaite chifinu kana kubhohekana ndofunga muda kutsanangura mm. kuti mikana yaunenge wawana iyi mm -hmm. inonyorwa pajudgment eh, zvinonyorwa kuti uyo akawana mukana kauyu eh. but akaushandisa akazvidza mukana waakanga apiwa manje mukadaro vanhu havasi vachadzima here matv nemaredhiyo akutya kuti ndozonzi wakazvinzwa siri chero ukaziva vana basi pane imwe nguva bedzi mwari aachakupa mukana handitika eh, eh. saka ngatishandisei ngatishandisei mikana zvichashandiswa pajudgment eh, alright Mateo 25 inoti kuti pavhesi ya 14 15 nevhesi 19 pane chimwe futi chinonyorwa nokuti zvakafanana nemunhu wakaenda kune imwe nyika mm -hmm. akadana varanda vake akavapa fuma yake mm -hmm. akapa mumwe mumwe matarenda mashanu. mumwe maviri, mumwe rimwe, mumwe nemumwe zvakakwanira simba rake, akaenda kune imwe nyika. Ndobva mati nevhesi 19. 19. Nguva huru yakati yapfuura, ishe wevaranda ivavo akasvika akagadzira mashoko navo. Right. Saka pari kunzi vanhu vasiya vapuwa matarenda. Kureva kuti pane matarenda atakapuwa naMwari. Zvinhu zvakaiswa matiri. Right. Zvatakagoneswa pakusikwa naMwari. Pamwe pazvatakazviacquire through education, matarenda ese akaunganidzwa pamunhu, maopportunities awakapuwa naMwari. Saka Mwari pakupedzisira kudenga vanenge vachirekodha. Right. Kuti uyu ashandisa sei matarenda aakapuwa naMwari. Ingaa mari, waishandisa kuti Mwari akudzwe here kana kuti waishandisa nenzira inosvotesa Mwari? Kana iri pfuma, pfuma yako uri kuishandisa nenzira inorumbidza Mwari here kana kuti nenzira inonyangadza Mwari? Kana dziri njere, uri kushandisa njere dzako kuti dzikomborere vanhu here, dziite kuti vanhu vafare kuti tinewe munharaunda, kana kuti njere dzako, kana riri simba rauinaro panharaunda paugere, uri kurishandisa sei? Zvese izvozvo zvinenge zvichiongororwa naMwari. Ndo matarenda atakapiwa ane mazita akasiyana siyana. Saka pfungwa yekuti it's none of your business mashandisiro andoita mari yangu kuna Mwari it's his business. Ada kutonyatsoona. Inogona kuva nani kwandiri ka because you are not accountable to me. Alright. Asi kuna Mwari it's his business. Anonyora zvese izvozvo. Zvese izvozvo. Alright. Wakashandisa sei matarenda iwayo? Alright. Handiti mazviona? Yes, I Paive nenherera yaive padhuze newe, chirikadzi yaive padhuze newe, nemurombo aive padhuze newe, wakaiteiwo kubva pane zvawakapuwa naMwari? Zvese zvinenge zvichirekodwa izvozvo. Ende muri kuti ndo marecords ari kusanctuary iri kudenga kuna Kristu izvozvo. Iwayo. Alright. Enda ibva paimwe iri pana 18 pana Mateo. Mateo 18 verse 9. Ehe. Kana ziso rako richikugumbusa, uribvise, urirashire kure newe. Zviri nani kwauri kuti upinde muupenyu uine ziso rimwe, pakukandirwa mugehena romoto une maziso maviri. Kurati ziso ka, iro ziso chairo literally, rogona kukukonzeresa kutadza. Nekuona, unoziva kuti kune zvimwe zvinhu zvinoonekwa nevanhu zvinosvibisa mirangariro. Kana pambonzi zvawafunga zvinorekodwa sechitema. Tomboti vamwe vanoswerera kana kurarira kuona zvinhu zvinonyadzisa pamafoni, pamaTV, pamalaptop avo, vachiona pornography, nekuverenga imwe literature yekuti kana apedza kuverenga ka, zvinozara mumurangariro make, so ndezvakasviba chete. Chakonzeresa iziso. Andazviona. Saka zvakaitwa neziso zvikakonzera chimwe chinhu pauri, zvinenge zvakarekodwa futi. Waionei nemaziso ako? Uri kuonei nawo? Alright, tozotangira pachikamu ipapo pekuona maziso pane nyaya. Alright. Mirai timbotora break tichinzwa kambo, todzoka tichienderera mberi nechidzidzo chedu chatiri kuti rutongo. Apo Jesu anouya kugashira wake, vanhu vake vakanaka vanodikanwa, senyenyedzi kudenga, vese vachapenya, vachagara naJesu wake kumusha. Vachaunganidza vana veumambo hwake, vateveri vakanaka vanodikanwa, senyenyedzi kudenga, vese vachapenya, vachagara naJesu wake kumusha. Vana vese vanodisa muponesi wavo, vari vake vanokosha vanodikanwa, senyenyedzi kudenga, vese vachapenya, vachagara naJesu wake kumusha. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi tichitarisa basa rerutongo riri kuitika musanctuary yokudenga. E, sezvatiri kuona kune mabhuku, bhuku reupenyu rinonyorwa mazita evese vakambonamata, kune bhuku rerutondedzo rinonyorwa mabasa akanaka akaitwa nevanonamata, kwozoita record of sin munorekodwa zvakaipa zvese chero nezvakafungwa yeah, maphysical acts chaiwo eh, nezvakaitika literally eh. nemuviri eh. eh, zvinonyorwa imomo chero nezvakaonekwa nemaziso ndopatatasira ndopatatasira eh, eh, zvichikonzera kuti munhu asvibe matsananguro amaita ka mm. anoita kuti vateereri vakungure kuti dai taive mapofu eh, nekuti generation iri kumfundisi eh. vari kuona vari kuona yeah, right. kana vari vechidiki avo mayouth vari kuona mm. nevadhara futi nevadhara futi eh. vari kuona mm. ende vamwe ndofunga kwavari vanenge vachifunga kuti zviri right nekuti palaptop ndaisa password mm. vamwe vanozodhilita mm. because mm. pamangoti zvakaonekwa zviri kunyorwa ka mm. Ah, hameno patsanangurei zvekuti vanhu vasaite madhinwe because vanhu vabva vanhu vangona kutoti vachiti tirovha kuti asaka hakuna achaponeswa because vari kunyatsoona zveshuwa kuti mapeji ezvivi akazara eh. eh. Now zviri kunzi zvakaonekwa neziso eh. ndezvinoita kuti pfungwa dzako dzisare dzasviba right. Kune zvimwe zvinhu zvekuti ukaona ka eh. E, iri vhidhiyo eh. Kana kuti waverenga right. Iri literature iri magazini riri bhuku eh. Pfungwa dzako dzinosara dzasviba dzarerekera kuzvakashata eh. eh. Kuona kwakadaro ndosaka Jobho achizoti ndakaita sungano nameso angu right. Kuti ndirege kutarira zvakashata zvinosvibisa mirangariro yangu right. Saka iwe unogona kutoita that commitment yekuti ah, kana zvakadaro ka handidi kutadzira Mwari kuburikidza neziso. Ndosaka Jesu ari kuti kana richikukonzeresa ziso ribise, ari kuti isa, do your best. Saka, saka pfungwa iyi inobatana nevhesi riya ramati ane nhamo anoisa zvigumbuso mm -hmm. Because varume vakawanda zvino pavari kunditeerera tichitaura gore rino ratiri kurarama mm -hmm. Unonzwa vamwe vachitotaura kuti munhu waMwari muri kutaura zvakanaka but ungaita sei maziso acho even nyika yatiri vakadzi havachada kupfeka yeah. Saka uku iwe waita pfungwa dzakaipa zviri kunyorwa futi mm. But neuye akonzera futi ari kutoziva kuti maitiro andiri kuita ziso ranhingi richataura yeah. Saka maybe kutokurudzirana wedu ekuti ngatiregei kugumburisana mm. Kuti vanhu vazoshaya kupona mm. Ngatiitei kuti vanhu vachikuona vachiona zviri pauri vachiona zvawakagadzira ngavarege kuita pfungwa dzekuti vatadzire Mwari mm -hmm. Nekumwe kutaura ndogona kutoti weduwee kunyanya chimwe chinokonzera chivi choupombwe mufundisi mm -hmm. Kusapfeka kwevanhu mm -hmm. Hatipfekei zvinovhara miiri yedu especially kumadzimai mm -hmm. Ndinovimba muri kupabata hatifambei pamberi Exodus 32 verse 33 tinzwe zviri kuitika murutongo. Hanzi Jehovha akati kuna Mozisi, uyo wakanditadzira ndiye wandichadzima pabhuku rangu. Right. Panapa pari kubudisa pfungwa yekuti eh. Munhu akambonyorwa uyu zita rake mubhuku youpenyu eh. Asi rakazodzimwa. Saka rinodzimwa zita kana zvaita sei? Zita rinodzimwa kubva pabhuku yeupenyu remunhu ainamata nderemunhu ainamata eh. Asi ane chitema chaasina kunoreurura, chaasina kutendeuka pachiri nekureurura kana kuchisarenda kuna Jesu. Saka chitema chiya chisina kusarendwa kuna Jesu ndo chinokonzeresa, ndo chiri kunzi naMwari akanditadzira zvakadaro iye eh. Akasareurura uyu ndinodzima zita rake. Anenge akambopinda ati ndatenda kuna Munhu ari kunamata otonyorwa onyorwa right asi oita chitema eh. Orega kureurura chitema, orega kutendeuka pachi kana kuti ototanga kuchifarira chitema yeah. Ichocho ndiye ari kunzi anozodzimwa. Saka muri kuti here parutongo urwu mufundisi mm. Iri kuita kunge ichi ledger dzekuaccounts yeah. Dzekuti pane kunoendwa nezvimwe zvichibviswa zvimwe zvichi eh, eh, eh. Saka wozoona kuti inosara yakabharansa se mira uone kuri kuenda nyaya oh, inodobuda yakaita se rava pana Isaya 43 pa 25 unzwe apa pari kunzi mazita anodzimwa ka enda pana Isaya 43. Ini iyeni ndini ndinodzima kudarika kwako nekuda kwangu, handicharangarire zvivi zvako. Saka Mwari uyo ari kuti ndinodzima zita eh. reuyo asina kutendeuka eh. Ari kuti kune atendeuka ka asarenda chitema chake kuna Jesu, ndinobva ndadzima chitema. Kureva kuti mabhuku ese anogona kudzimwa zvichienderana nechoice yako uri panyika. Saka ukareurura anodzima bhuku rezvivi, anodzima chitema. Ko zita riri kubhuku reupenyu? Inzwa pana Zvakazarurwa kuti rinoitwa sei pana Zvakazarurwa 3 pavhesi ya5 kuti chii chinoitwa pazita. Saka ndiri kumhanya kubvunzamati Zvakazarurwa 3 pavhesi ya5. Vateereri, nyorai tsamba dzese idzi kuitira kuti wazowega unogona kudaro uri kutanhaura nzungu dzako, uri kumombe, uri mumunda mako, uri mugadheni, wakarelaxa pasofa, unogona kuzowana nguva yekuteedza ndima idzi uchinyatsoona kuti ndizvo here zviri kutaura varume vari mustudio. Zvakazarurwa chapter 3 verse 5. Verse 5. Right. Unokunda achapfekedzwa saizvozvo nguo chena. Handingatongodzime zita rake pabhuku yeupenyu. Ndichapupura zita rake pamberi paBaba vangu nepamberi pevatumwa vake. NdiJesu ari kutaura manje. Kumukoti muya. Mukoti muya kusati kuti. Ari kuti anenge akunda. Kukunda kuri kurehwa panapa ka. Munhu haungokundi wakagara ka, wangopeta maoko ako uri wega zvawongoti ndakunda. Kukunda ka pane chiri kutokwikwidzanwa nacho, pane chiri kurwiswa pano. Saka pari kurwiswa zvakashata, munhu okunda. Handiti mazviona ka? Atendeuka, areurura, asiya chitema chake, abva aramba akasimbira pakufamba munzira dzinodiwa naMwari, awedzera nekuita zvakanaka zvinodiwa kuitira vamwe, kuitira vakagarisana navo. Munhu iyeye manje hanzi naJesu chinodzimwa zvitema zvake zvaakareurura zviya. And hanzi nyaya yacho iri kuitwa Baba vachiona. Baba vachiona. Nengirozi dzichiona. Hapana kana chitsotsi chiri kuitika. Hapana chitsotsi, zviri kuitwa pachena. Hanzi iyeye manje ndichanoreverera zita rake. Ndosaka akaonekwa naDhanieri achipinda musanctuary. Oh, pari kunzi akabva auya. Akauya kuna Baba manje parutongo. Because ngirozi dzinosvikopresenta marekodzi ka. Betera akadai akadai, rwodza akadai akadai. Handiti mazviona ka? Kana dzapresenta nemarekodzi, Jesu oti iye, ehe, rwodza apa akadaro, naBetera apa akadaro. Asi musi uyu akareurura, akasarenda chitema chake kwandiri. Baba, ndozvandakafira paKalvari. Pastor, muri kuti here vanhu chichaita kuti pasecond coming yaapadhuze vatadze kuponeswa kungosindimara, kusangoda kureerera? Ikoko ikoko. Unoziva zvinoshamisa kuti uri kurambirei zvinhu zvemahara zvakadai? Unoziva pese pamuri kutaura ka, zvechiwa ndiri kuona nyaya even pataidzidza zano reruponeso, nyaya yaingwa pakuti wona semachivi, woti izvi handichada, Handichada. Wokonfesa pawai. That's right. Wai yaimirira Jesu. Saka izvozvi ndo zviri kunetswa. Izvozvo chete. Saka Jesu oti no, Betera uya, ehe, akazikamwa muraini make, akatadza, akaita sei, chero naDhavhidhi uya wekuponda Uriya achitora mukadzi wake, chero naSimoni n'anga yapaSamaria iyaya, kana Rakabhi chifeve chapaJeriko, akavaka imba nemari yeufeve, asi akazotendeuka. Atendeuka ndakamuregerera. Nekuti akasarenda chitema chake kwandiri. Saka ndosaka rakabvika achiverengwa mugenealogy yangu baba. Antonzi ndimbuya vaJesu. Mbuya vaJesu kuna Mateo 1 kuya kuya. Saka yaive nyaya yekuti abvumaona kuipa, oti inzira handichaida. Handichaida. Handiti mazvionaka. Saka munhu akadaro manje iye chinodzimwa zvitema, asi zita rake roramba ririmo mubhuku yeupenyu. Kamba aka makambokanzwa here mufundisi? Ndaikanzwa ndichikura, kanonzi Mutsamba mune zita risimo, mutsamba mune zita risimo. Kobva kapera kachiti kora koriripi. Vateereri makambokanzwa kanoendera pamberi kobva kati rakanyorwa rikadzimwa. Mutsamba rakanyorwa rikadzimwa mutsa. Saka tsamba iri kunyanya Ibhuku yeupenyu iyo iri kuti because kambo iyo. ikako kakanoteramira zvekuti Kane ndofunga message. kari kureva bhuku yeupenyu, handiti? Kane message. Kureva kuti rambopinda, but pari kupera process rochizodzima. Accounts dzacho manje kuti dzinobhalanza muledger muya muya, chasara chiine weight zvitema. O, saka zvitema zvikarema kupfuura zita riri mubhuku reupenyu rafa. Kanobva kaendera futi kuti uyai tinyorese mazita. Kune vasati vatanga kunamata. Toda kuti hatifambe nguva dzekufamba futi. Saka manje kana zvadaro manje, rutongo urwu rwaitwa, vanhu vese vaongororwa, vakareurura, mazita avo asara arimo, vobva onekwa ava ndo vari kusara vari mubhuku ava, zvitema zvavo zvadzimwa. Vasina kureurura chero vaimbonamata, mazita avo odzimwa mubhuku yeupenyu, zvitema zvosara zvirimo mumarekodzi. Vasina kutombonamata, imowo nyaya yakazvimirira yega. Kana zvadaro manje, basa iroro rapera, anoti zvaringana, nguva yakwana, ndiMwari. Ehe, ndosaka Jesu aiti hapana anoziva nguva. Nguva inozikamwa nababa chete vari kudenga. Saka Mwari ndiye anoti a ah, zvakwana apa ndo cut off date apa. Handiti mazviona? Ndo panochidedzerwa zviri kuna Zvakazarurwa 22 ibva waverenga vhesi 11 na 12. Usina kururama ngaaramba achiita zvisakarurama, une tsvina ngaaramba achisvibiswa, wakarurama ngaaramba achiita zvakarurama, mutsvene ngaaramba achiitwa mutsvene. Tarirai ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo, kuti ndipe mumwe nemumwe sezvaakabata. Ehe, saka kana adaro manje nguva iya iya zvanzi haa zvakwana. Yes. Jesu akuti baba vari mubhuku reupenyu ndevava. Ehe. Pane vari mubhuku reupenyu pane vakafa. Ehe. Saka pandakuenda ndakunovamutsa. Pasecond coming iyo yatiri kugara tichitaura ikai. Ehe. Akuchiuya manje osvikomutsa tichazvidzidza zviri komberi Alright. osvikodeedzera vomuka Eh, manje eh. vakafa vaya vaya vane mazita ari mubhuku yei yeupenyu vobva vamuka parumuko rwekutanga vapenyu vaawana vari vapenyu manje Eh. havachafe kavo Oh, paita cut off. Eh, paita cut off Ehe. ehe vamwe vanga vakafa eh, vane mazita asimo neadzimwa vane zvitema zvavo tichazoona muchidzidzo chiri kumberi kuti chii chichazoitika kwavari Ende saka kana ndafa- adaro manje Eh. uri kunzi ndopa mubayiro Eh. Ava vamutswa ka Eh. nevanga vari vapenyu ava Eh. mubayiro wavo upenyu husingaperi. Ndopaakutotanga eternity. Ndopaakutanga eternity haitange musi watinofa iyo. Alright, Eh, alright. iriko kumberi panouya Saka, Jesu. saka matsananguriro amaita ari kuita bhaibheri inini zviri kundijekera vateereri kuti judgment iri kutaurwa nebhaibheri yatiri kudzidzisa tiri muno mustudio makateerera iri kusiyana nejudgment dzinogona kudaro dzichitaurika kumaraini kwenyu nekuti isu tinoti tikaita munhu atibira tobva tati toda kumuendera kujudgment tine tine pfungwa yekufunga kuti judgment kutongwa kwemhandu dzedu iyi yatonzi iri kutanga paimba yamwari vese vakamboita zvekunamata vakauyisa zvivi zvavo kusanctuary ndo vari kutonzi kana process iyi yakaoma kudai sekudzidzisa kwatiri kuita ko kuzoti asiri kutoita hanya namwari magumo acho anomira sei patapedzisira kuverenga mufundisi ndafarira pavhesi ya12 yazvakazarurwa 22 yatiyo tarirai ndinokurumidza kuuya That's right. process iyi nyika yakuda kuguma here mufundisi muchipendera henyu nyaya yerutongo Right. ndangopafunga pabva patonzi shuwaka pachaitwa cut off and bhaibheri riri kutsimbidzira kuti behold I come quickly Right. yes Mwari kana achiti quickly ka Eh. vanhu vanogona kunetseka. Mwari haaverenge nguva semaverengere atinoita. Yes. Kwatoita minute pano munhu takapuwa 1 hour. Alright, alright. Ndane makore 60. Alright. Haaverenge saizvozvo. Eh. Aiwa, paanenge achiti quickly ka ari kutotaura iye pakalenda rake rake. Rezano reruponeso. Rezano Ari reruponeso. muofisi make. Ari muofisi make. Ari kutoziva kuti nyaya iyi arikuda Ari kunogumira kuikurumidza. pakati. Alright. Asi isusuka Eh. hapana ari kuziva date. Saka chinodiwa Eh. ende unoziva kuti inogona kukugumira nhasi izvo tichibuda muno mustudio kotonzwa kuti ah rukodzi uya adhumwa nemuti atofa yatoguma kwandiri nyaya yacho ndakutotongwa nezvakaitika kubva nhasi zvichidzokera kumashure. Alright. Ehe, saka Saka ngati advice yatinogona kupa vateereri Eh. ndikuona nguva dzaakukwana Yes. ndeyekuti dai kuri kuti mabhuku aya anogara achioneka pamberi pedu Right. Kungwara kungomaneja book one pane randaona rinenge rine simba rine mukundo Right. ramati book of life Right. maybe munhu akangomeka sure kuti zita haridzimwo Haridzimwo imomo. zvine zvatoita handiti Nemabasa. Nemabasa. Ende pane vhesi rawambobvunza kabetera Eh. rekuna 1 Peter 4:18. Ehe, yeah. Hanzi kana zvakaoma Ehe. kumutsvene kuponeswa. Ehe. Zvazvichitaura thoroughness. Enda ndatoiona kuti pataverenga dzimwe ndima. Kaongororero kacho kekuti zvakafungwa zvakakonzerwa nemunhu zvese unoziva kuti kune vamwe vanhu vari kugomera anotora mari dzevanhu pakambani odya vana vagodzingwa kuchikoro vamwe vagorara nenzara vamwe vagodzingwa kuchipatara agofa zvese izvozvo Mwari anenge akatarisa zvakakonzera zvese izvozvo izvo so anzi mutsvene zvakaoma kuponeswa but zvinoreruka pakuita sei pakuuya kuna Jesu kamira seri kwaJesu Alright. Kana wamira Kuitira kuti marecords aya ari mubhuku rezvivesa Yes. mune mufungo mashoko akataurwa Right. wakonfesa ndopari kunzi Jesu anomira Ipapo. opupura pamberi pababa Eh. nevatumwa. Vateereri todawo kutendai nenguva yamuri kupota muchiwana vhiki rega rega. In fact totokukurudzirai vateereri Udzai ma next door enyu vamakavakidzana navo every time pamunoona nguva dzasvika dza 10 Sunday ino yega yega pari pa radio nenguva dza 2 masikati. Teererai chirongwa chino muine mibvunzo mufundisi vachataura ma phone number amunogona kubatsirika nawo. But kana muchigara kudhuze nevanhu vanopinda sangano reSeventh Day Adventist, endai kwavari. Vanoziva kwavanoenda nenyaya kana kuti nemibvunzo yamuinayo. Shuwa kune rutongo rwuri kuitika. Ngativei vana vanohwanda kuseri kwaKristu. Zita risadzimwe mutsamba rekupona. Ipai vateereri maphone number mobva mationekera vateereri vedu movakoka zvakare next week. 0774 073 283 ne 0772 415 886 ne 0774 002 591. Vateereri, tisangane muchikamu chinoteera. Mwari vachikuitirai zvakanaka. Mwari vakukomborerei. Tenze nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwi dombo ndiwige ndimwi mutungamire tenzi nditungamire semwana onyaradzwa munganyaradze nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara imwe tenzi wenyanza tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza mananda vondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwenga.